Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita panapa paMbire TV patinokupai nhau mururimi rweshona, nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe panapa tiri kutambira mashoko anosuwisa zvikuru ekutaura iwo kuti murwi wehondo yerusununguko Comrade Bombshell Blessed Ernest Ugeza vachiko vari kutaurwa ivo kunzi vashaya. Mashoko ari kutaura panapa kuti Comrade Geza vashaika nezuro kunyika yeSouth Africa. Mashoko ari kutenderera pari zvino kubva kumapepanhau akasiyana-siyana kusanganisira newzimbabwe.com ndo vabreka story iyoyiyi. Izvi zvatevera shoko ratenderera mangwanani, shoko riri kuratidza mwadi tsamba yasiya yanyorwa naComrade Geza. Shoko rapfuma rakatekeshera Comrade Geza vachitaura kuti mhuri yeZimbabwe ndanga ndamboedza ndichifunga kuti ndichawana Zimbabwe itsva, asi ndiri kuona kuti nguva haisisiri pedo neni, nguva haisisiri kudivi rangu, asi ndinovimba muchasaravo muchirwisa kuti nyika yeZimbabwe inge yakasununguka. Mugore rapera Comrade Geza vakakadza vanhu vakawanda mushure mekunge vashevedzera kuti vaEmmerson Mnangagwa vanova mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vanofanirwa kuresigna nekuti vakanga vakundikana kutungamirira nyika. Comrade Geza vakaorganiza maprotests, vakaorganiza kuti vanhu vanofanirwa kumacha kuenda kuState House, asi mamaches aya akakurumbidza kudziviswa nemastate security agencies emunyika yeZimbabwe. Comrade Geza vakambonzi vari kutsvakwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police vachipomedzerwa mhosva dzakasiyana-siyana kusanganisira dzemedha, asi mashoko anoti vakanga vakatizira kunyika yeSouth Africa uko kwavanofungidzirwa kunzi vakanga vachigara nanaSaviour Kasukuwere avo vaimbovavo mubato reZANU-PF. Ndo mashoko mhuri yeZimbabwe atanga takabata panguva ino maererano neshoko rekuti Comrade Geza vatisiya, vari kunzi vakashaika nezuro kunyika yeSouth Africa. Pari zvino pasati pava neofficial statement kubva kumhuri kana kuti kune vanga vari pedo navo kusanganisira vanaSaviour Kasukuwere. Tichazenge tichikupai update maererano nenyaya yerufu rwaComrade Bombshell Geza. Tinoti baba zororai murugare, makarwa kurwa kwenyu kwasarira isu vapenyu.